Aiwa. Wongu kwete. Urikubvuma ere mhosva kana kuti urikuramba? Zvaviri kwezvakozvibata. Kuti wakatambisira waramba mhosva. Indai nayo asese. Constance. Zvawanyoresa wanda akazvinzwa akazviverenga. Averengerwa muno asaramba ati kwete. Titiudza umbo hwese vanhu vagone kuziva tinzwa kuti ndiwaichakaita sei. Ini ndakadana baba muna January. Tadana ndoto tavimbisana nyewe. January papa. Gore rakapera. Unotaura zvese. Taura gore racho kana. Gore rakapera 2025. Ndakadana baba. Tadana ndoto anditi doti chite mwana newe. Noti mukadzi wangu ari kumbabereka. Ndikati zvinozonetsa mangwana. Ndine 19 years nchirera vana vangu ndiri ndega. Zvoti mangwana ndizopinda busy kuti ndichengete mwana handisi kuda. Saka zvoti muye mutiti mimi muda kuti mwana neni handisi kuda. Kana muri pachokwadi mimi. Kana maya uzotamba neni ngatitambire. Asi kana maya muri pachokwadi kuti mimi muda kugara neni. Ngatitei zvamuri kuda tiite. Noti ni marriage ndikutoida. Handineni kuti mune mumwe mukadzi asi marriage ndikuita sei ndikutoida. Ndobva wanditi aiwa isinyana. Inini ukandona handisi tsotsi ndikati zvakanaka. Ndobva wandiuchika nhumbi yekutanga ndobva yabuda. Varira nhumbi yabuda ine 3 weeks. Ndobva wanditi enda kunotsvaga mushonga wechibhoyi. Ndobva ndaenda umboma audio ndinawo mushonga wechibhoyi. Ndobva ndaenda kunotsvaga mushonga webva ndawana. Ndawana mushonga. Zvikanzi alright. Ndotanga kushandisa chimushonga uye baba vari kuuya kumba. Ndinogara mumba kwamai vangu. Ndinogara mumba kwavo. Saka nhumbi pandiri kuitira panapa muchandiita sei? Ndikandokutsvagira pekugara. Ndikati zvakanaka. Nhumbi ndobva yabata. Yabata nhumbi muna Mei. Ndopakabata nhumbi. Yabata nhumbi iyoyi ndobva wandidzibhuloka muna mufoni mabva ndavaisira meseji echarimo. Nhumbi yabata ndobva watanga kutotsika ndobva wabhuloka nhamba dzedu achakwanisa kubatira neni pafoni. Ndobva ndagara zvangu ndakanyarara. Muna June, July, August ndakanyarara ndamboti ana ofunda vana kuti munhu atondibhuloka akandichamufonera. Ndobva ndanyarara. Ndatanga kuona muna September. Ndatoona kuti marwaro andipinda asine zvaasikuita. Ndobva ndazotsvaga imwe foni pandavafonera. Ndati ini ndine nhumbi. Zvikanzi nhumbi yoona kuti ndeyangu here. Ndikati ingati akawirirana wani panyaya yechi yenhumbi. Zvikanzi oda imbotanga enda kuchipatara. Ndobva ndaya kuchipatara ndatedzwa zvisho vanova ndine nhumbi. Saka bva ipapo ndobva ndazoenda kuna sekuru. Ndobva nditsvaga sekuru wako ndotsvaga sekuru. Ndaona sekuru ndasvika ndagadziswa nyaya. Ndobva ndati inini nhumbi iyi. Zveshuwa takawirirana kuti tite pari penhumbi. Audio yachiri mufoni. Takawirirana kuti tite nhumbi. Asi inini kuti nditore munhu ndigare naye kumba inini. Mukadzi wangu anobata mushonga. Saka handikwanise kuti ndimutore ndimuise pasaidi pangu inini. Zviri nani ndisapote nhumbi munhu ari kupi ari kumba kwaari. Asi inini zvokuti ndiende kumba kwaari ini handikwanise. Ndikati zvakanaka. Sisangobva nditi hatiwa zvino ndadai hazvinamboipa kana ivo vachiziva zveupenyu hwekumba kwavo hazvinamboipa. Singavasapote nhumbi. Ende kubva ipapo zveshuwa kuchipatara zvese everything ndivanonditira. Chavanogona kundipa mari kuya kuchipatara. Asi zvese precaution ndindotenga. Ndobva ndakugara kumba. Ndobva vazouya ivo. Vasvikapo vauya zvikanzi iwe ndauya kuzosimbisa mwana. Ini ndine muridzi wababa nhumbi ndazosimbisa mwana. Ndikati handimazviona pai makati muda kusapota nhumbu chete. Apa totanga futi mangwana tinonetsana fune nyaya dzipi idzodzidzi. Zvikanzi hazviiti. Ndobva vakatanga sekuuya. Vauya kumba ndobva vasvika bva vabatwa nemukadzi wacho vari kumba. Vabatwa nyaya yebva yaenda kwasabhuku. Enda kwasabhuku ndobva yakutongwa wabva wabhadhira mbudzi yakabhadhira kwasabhuku. Ndobva tanga kukontinya navo kutodana navo kubva ipapo. Ndiri kumba chiti ndokusapota kuti uri kunokumba. Kubva ipapo bva tanga kungokontinyawo kubva ipapo. Saka nyaya yakazonetsa kuti tizoenda kupolisi inyaya yekuti vaindihwanda so vangasingandibudire pachena vaindita girlfriend. Asi ivo vakati ndinoda kuita mukadzi wekumba ari kuzviziva. Saka ivo vaindihwanda kundiita girlfriend. Saka chandakaramba chokuti aiwa ndirarame ndichita girlfriend makauya muchiti muda kugara neni. Saka ndosvika kupi ndichita girlfriend renyini. Saka ndonyaya yakandidzimba ndisvike pakuti ndiende kwamambo angondibudira pachena kuti uri girlfriend. Polisi makaenda takaenda musi wa22. Kupolisi ivo ndo vakaenda kupolisi. Vachitanza ari kushungurudza mukadzi ari kumba. Ndamushungurudza nei mushure mekunge inini ndaenda ndichindi kuda mota ndarwara.
ndoenda kuchipatara. Ndobva vanditi wewe takurwa nemotikari mukadzi unge apinde tiende. Ndikati aiwa makati mimi mukadzi wenyu anobata. Saka nhasi monditakurira bhegi rangu ndiende kuchipatara zvinobuda here. Ndobva tikatanga kunetsa. Saka imi muri kundiwana. Ndobva vatanga kundituka kuti uri urere munhu iwewe. Wazvinzwa bechi rako rinoshamisira chiko iwe raunoswera uda kundishamisira pamberi pangu pana. Vakandishauda pamberi pane mukadzi wavo. Saka izvozvo mai ndizvo vakazobuda ivo. Ndobva vaenda kupolisi. Vasvika kupolisi zvikanzi akushungudza mukadzi wangu kumba. Ndobva ndikatsanangura nyaya kupolisi. Nyaya yakadai. Saka inini vari kunditahure vari kundinzvenga. Asi vakauya kwanditawo ndiri uri mukadzi wangu. Asi kana vaenda kumba kwavo vakandishauda pamberi pane mukadzi wachiti uri unoshamisira chiko. Saka ndozvakazondipa kuti nditese ndiri. Ndakabvunza kupolisi ndoitawo seini munhu ari kundishandisa kusvika kubva January kusvika zvasaka ndikudira pachena. Ikozvo zvabereki vangu vatoziva kuti nhumbu ndeya. Ndisaka ndauyawo panapa. Nhai wani waramba kuita uzembe Kwete. akuna kupindura ndati patakubvunza kuti mhosva unoiziva wati Chekutanga chakumbira mupiwo. aiwa hatisi kuda pindura mubvunzo isu svika tinoita zvekupindura mubvunzo zvawabvunzwa ndo zvaunopindura kana takukupa nguva tokupa nguva yekutaura zvauri kutaura. ndiri kuti ivo se waramba nyaya iyi zvese zvokutaura manyepo pane zvimwe zvechokwadi nezvekunyepa kuro zvakasangana kuro ndosaka ndanichakundira pamberi pedare. saka yakutaura kuti mhosva yarwisi uyu ndiani uyu ndomuziva asi pane zvimwe unomuziva pachida kuti ndakafambidzana naye izvo handisi kuramba kufambidzana takafambidzana tikadanana semukadzi nemurume semutsanangura ari kutsanangura izvo handisi kuramba asi ndine zvikonzero zviri kuita kuti zvino muno mudare kana kuti nawo kana waverengerwa saizvozvizvo iri kutaura zvinhu zvaukaita zvinhu zvaunoziva munhu angadonongedzekesa achibva akabudisa kakadaro asiwo nyaya kana uchiziva ukamhanya kuti rambira watora mhiko mudare munotorwa mhiko tisamazunguzana wakavimbisa kuna mwari kuti uchataura chokwadi asi apo waramba sekuti nyaya yacho ari kukunyepera kuroko kuti mukati menyaya mukanzwa mune zvimwe zvandisina kuita saka ndio zvandikukundira kuti ndizotenderwawo nedare kutsanangura kuti apa ndopaziva apa handopaziva. uyu wakamukodza chokwadi wakanara naye chokwadi uchiti achave chimudzimai wako ndozvivimbiso zvaivapo waida kumuroora ndochivimbiso chaivapo saka chanetsa kureva kwokuti panguva yekuvimbisana zvivimbiso izvi mumwedzi mitatu yekutanga mukufambidzana nemudzimai ndakarwara zvekuti ndandisisanzwe kureva kwokuti pandandisisanzwe zvivimbiso zvatatavimbisana zvakagoniwa nekuti ndada kufamba ndichitsvaka kuzvirapisa ini. saka utaura kuti kurwara ndiye akakurwarisa kwete kureva kwokuti ndanga ndichifamba kureva tine nawe kuti tanga takavimbisana kuti tichapusirana zvimwe zvichaita kuti ndigone kugara naye semudzimai. Saka nguva yandakarwara ini pfuma yaifanira kunge ichishanda izvozvo ndiyo pfuma yandakashandisa pakuzvifambira kuti nini ndinge ndine mukadzi ndine mudzimai ndine vana 6 uye nei mamai mati uyu ane mukadzi asina mwana Mamusure mukadzi wake kutanga ndiyo ane naye 5 akaenda wana izve zvana mwana mukadzi aonaye zvinhu zvaanoona wandingatefamba izvozvo haana mwana wandinaye zvekufamba asi wakamuimbisa kwati mudare kuti mukadzi wake haana mwana ndizve izvozvo handizvo kwasaka wakaenderei kuroti takadanana zvisinei nekuti uyu haana mwana kana kuti ane mwana asi takange tichidanana chete sekudaro uchiitika uchamuroora ndizvo zvatakavimbisana nokuti hangamutambisire kanguva kumita bhora rekutambira takavimbisana izvozvo ndo zvaifanira sezvichiitika kurwara kwako kaise excuse yekuti unoitisa munhu nyumbu wozoti nokuti ndarwara hauchaenda mberi uchizadzisa zvaukaita kwete handida kuramba kuenderera mberi paakauya mushure memwedzi mishanu yekunge ini ndarwara ndisisagone kutaura naye tisina kuonana pamwedzi iyo andiri kutaura mishanu iyoyo akazouya achindizivisa kuti anga ane nhumbu ndobva ndati zvakanaka sezvo iwa tine nhumbu izvi hasizvi zvekuti tinoita zvekufungidzira nokuti chinja ndoziva asi ndandichikumbirisa kuti sezvo pamboita nguva yekuti tandisingaona kuti tasingataure tese kwemwedzi mishanu ndakuchikumbirawo chete kuti paitwe DNA test kana kuti paternity test ichabudisa chokwadi chokuti ndiri mudzi wenhumbu
kana ndirini mudzedu topfuurira mberi nditora maresponsibilities angu sababa kopatarwa newe kuuchika mata akakutsvagira mishonga akatawa ndiuchika pekutanga achiuchika kuti mibisi kuti ndiite ndizveni ichokwadi saka waida mwana na ichokwadi kana ukamuuchika saka chii chakazoita kuti utavanzi muunganisiya iwamuuchika kureva kwokuti ndakabvunza kuti pamwedzi ichibva pakuti mwedzi umwe chete kusvika pamishanu aifanira kunge akandizivisa pamwaka handiti wairwara kana kushaya izvozvo ndairwara wakambomubhuloka here chikonzero ichokwadi ndakabhuloka indoda munhu anopindura indoda munhu anopindura mubvunzo ichokwadi ndakabhuloka saka waikuudza sei wamubhuloka chikonzero chakaita kuti ndibhuloke ndechekuti akafona pafoni yangu ndobva abayirwa nemudzimai akumba saka naiwe iwaida kuti afone pafoni yani ndakabhuloka aiwa ayengesati awaida kuti afone pafoni yani akafona pafoni yangu ndobva abayirwa nemudzimai akumba haisi mhosva ndobva atanga kupopotedza nemudzimai ndobva ndataura naye ndikati ndakuchibhuloka nokuti gakava renyu richagumisira maakuta kuchiloka naiwe uri murume rudzwa vanhu vakadzi vaviri vatanga kupopotedzana vakadzi vaviri ka iwe wobhuloka mumwe saka unenge wasolva wengreen solution nokuti ndangambotaura kuti kana wafona ukadayirwa neasini ungotaura ndichazoda kuti iwewe waingomutsura chete kuti aiwa usapopotedzana namaikuru aiziva kuti ndinamaiguru wangomundiudza chete kuti usapopotedzana namaikuru unotoponyai sei mnono ndizvo vaifanira kungotaura chete saka iwewe wakazowedzera pamusoro wobhuloka waida kuti akuudze sei wakamubhuloka izvozvo ndakazvitaura kuti anofanira kuti achitaura neni kana kuti achitaura asataure naamaigo asi iye akati neniwo ndiri mudzimai ndine kodzero yekutaura saka ndakaona kuti gakava ravo raramba richikura kwaurika pakati pavo kuti kwauri kwete kwandiri kuzvinode pasina gakava kwauriwo wakungoromubhurukire ive yokubhurukira hatisani naye iwani iwe utobva ndiwakatokanganisa wakatowedzera kukanganisa parudo rwenyu saka uri kuti iwewe mwedzi 5 wakamubhurokawo waida kuti akutsvage kupi patinogara usikure nekure zvekuti aitadza kundisvikira pandiri kureva kwokuti paakauya mudzimai achitaura neni ndakati kuti tinyatsoenzanisa zvakanaka tofanira kuenda kune vakuru kunana sekuru vako kana kuna ana sisi vako tikurukure nyaya zvakanaka wakazoenda takaenda mamagadziriswa tobva tagadziriswa kana wachita dna test ndiuninda asi ndione mari yako chete kureva kwokuti mari ndinayo pataiti todaita paternity test akanditi handiitiswe zvinhu zvisina basa nokuti aitozoti iwe ndiwe chete aitovimba kuti ndiwe chete aivimba kudaro asi mukadzi mukuru airejaje saka ndaida kunzwisisa chokwadi kuti ndizvo kana zviri izvo ndopfuurira mberi handina chandakaramba handina kuramba nhumbi asi ndaida nzwisiso chete nayo ini chandoda kungokubvunza asi nhumbi yacho inge isiri yako chokwadi ichocho ndo chandaida kuti ndinyatsonzwachokwadi chocho iwe unotsvaga mari yako unganidza mari yako munoenda kumadna test zvantopera mari ndakatsvaga ndobva ndati ngatichena ndobva ti handiitiswe zvinhu zvisina basa zvishofanyi samoni yati ari kuparadzira muprofendi nguva akamuendesa pamuviri asi akamuvimbisa kumuroora iye zvinoa kuti hachada kana kutaura naye hachada kumuona saka ndo zvakazochema kuti abhadharwa izvo vari kuti unouya kundikumbira bonde ndokupa seumwe wangu wapedza izvozvo kutanga kumusoro koti nomutuka pamberi pemudzimai wako tuka zvinyanzi mungu yaunoti hauna chokwadi nayo unoenda kuti unomukumbira bonde okay fine iwewe uchiita kuti murume wangu kwewewe uchiita kuti mudzimai wangu iwewe kuti utaure kuti uri mudzimai wako wakabisei handina china kubvisisa stati muzvidhumira mitsidzira zvekuti taifanira kusadzisa kunobvisira zvinhu zvaizofanira kuita kuti tinge tine mudzimai
Kwewe uliporuti mwili wako wangu vamusikapo kuti sandikauira zvatikaura nosvika nditeni saka angari process yekuti achanditsvagira poti ndigara saka tazonetsana nenyaya yekuti ndakanyatsoona kuti asi kunditira street ari kubva kuita sei akauya kumba kwangu inini anouya izipi murume wangu asi kana abuda achienda kumba kwake ndahuro saka nematukira akazondiwa uri kuvure bechira kwazvishamisiri chete saka ndopa ndakatona ndikutopedza nguva saka iwewe paakauya kumutisa wabuda kudzokerako futi kutanga kuzotuka uchiramba uchidzokera wakakwana ndaingotiwo murume wangu hapana zvekuita kiwewe wakamborwara handinamborwara unofunga saka kufunga kwako kwafamba sei nekuti uyu munhu auya otanga kuchipa then odzoka otambuka kukushambadza zvanga zviri zvekupedzisira manje apa haana kundituka kwese kumashure kwese aitowirirana zvakanaka saka wauya kuzomamwara kuti akakunyepera akapedza nguva yako ndozvawamamara uri kuzozvamamara saka iwe unoti wakataura chokwadi here kana kuti wakanyepa mudzimai ndakamuti ndakugara newe kana ndikukubvunza wataura zvakataura asi wakataura chokwadi here kana kuti wakamunyepera ndakataura chokwadi wakataura chokwadi saka mugeremesi akati akwanisa kugara neni pamba pandiri asi aida kuti agare kwenyu naivo oti akati hadi kukwanisa kugara nemi handi ndowakaenda naye kumapurisa kuti akushumuza mukadzi aida kutsvaga pisoda here kwamukaenda kumapurisa ndiwe akatonotsvaga akaiwana handisi kuziva ndakaita sei kumapurisa aiwa ndati kana wakaenda kuti unotsvaga pisoda kuti ashunguruza mukadzi wako saka unozotiudza kuti waida kugara naye sei tanga tagadzirisana nyaya iyoyo yakagadziriswa kurati nawe pakugadzisa kwatakaita takataura zvese zvatakataura zvekupesana kutadzirana kwatakatadzirana iwewe uenda unopinda nemwana wemunhu wotanga kumushandisa wotanga kumutuka wozoti waenda kunogadzirisa nevabereki vake here kana kuti nemumwe munhu kwete vabereki vake dai kuti akafira kwauri iwewe waimira uchiti chii inenge iri mhosva iri mhosva saka nhasi uno uri mumhosva iwe uri mumhosva saka uyu zvaakataura zvaakamhan'ara ichokwadi saka iyi mimba iri apa iyi ndeyako here ndichazonzwisisa kana ndaita zvedna right fine achakutaura kuti unzwisise ndiani sekutaura kwenyu mama saka izvozvi ndiri kuda kuti boenda kudna test pandakataura nedna test akandirambira aiwa ini ndiri kutaura zvitoripo zvandakuda kuti zvende zvinoitika ndotenda izvo saka dna test ndiri kuiona inotora turutsindizvo saka ndokuwana riine maresult by 2022 ipana 22 February taida kunzwa nokuti imi kuuya kwamaita munomuda imi mamuda kuti uya kuitiriti ndadoti handibhadhare nguva yangu yakanditambisira sezvo andiudza kuti hachada hakwanisi kurara neifu kurara nemi ringakuti kugara hamuchada imba yacho pandachida but ndaona magariro maitiro acho ari kundiita naiwa uchada here mukadzi zvokugara nehandituya handikwanisi haukwanisi saka mwana wayo akabuda ari mudumbu ari mwana wako anochengetwa nani ndine tendero yekuita zve zvinokodzera kuti ndigone kunge ndichengeta mwana une tendero ndinokwanisa kana ndingatadza kunyatsotsanangura asi ndoti ndinozvipira kuti ndinge ndichichengeta mwana asi iwewe uchimuonawo ari apa uti ukaonawo mwana wemunhu ari kufambapo unoenda kunorara naye then iwewe woita tendero dzako nemasimba yako yokuzomuti get out kwete izve asi kwete mama asi kuti mudzimai pakuwirirana patanga takawirirana sekuti ndaigara naye icho chanjiri chokwadi asi iyewo sekuuya kwaaita pamba akauya akarwisa mudzimai vangu pamba anga ari pamba saka ndakona kuti mhuri imhuri imwe chete yandaida kuti ive mhuri imwe chete saka zvaakatanga kurwisa mudzimai iye asati auya pamba ndakazviona kuti kana handikwanisira kuzogara navo nokuti akasvika pamba akarwisa mudzimai ari pamba
ndikatsiura nyaya yekuti haufaniri uchirwisa munhu ari pamba asi kutoti dai paine nyaya taite setagadzirisana panyaya chakakonzera kuti vanzwe iwe pawakaenda kunotanga kutora wakazvisa mukadzi wako here kuti wakunotora mumukadzi handinakuira muzivise sei kureva kuti ipapo imoso yani imoso yangu saka zvimwe zvese izvi zviri kutevera imoso yani kurovana kwavakaita imoso yani ndomusoro chitima ndouyanganisa nokuti vakadzi vako wese ndowaivada saka ndongada kukodza mukadzi wako wagere naye kuti ndakutorawo mumwe imamuna mwana kuti ndiite mwana muwirirani saka mukavakumbira here mudzimai ari pamba patakataura naye haana kurapokana naye ari kupi ani munhu arimo ngauya gara hapo ndimi mayani karasa mai wanda karasa chamakabvina neuyu kana chamakanetserana neuyu chii baba vakakutaura kuti vakunza mumukadzi kana makataura imi makamufarira here mukadzi kuti auye kana kuti makaramba saka chamakanga gakava rakazobuda pakuti makarwa ini iye ndiakasvika akarova ini ani uyu ndiakazorova iwewe mushure mokuti iye akanzwa makuhwa ataurwa nevanhu kuti murume ari kutaura kuti ada kuenda kumadn kana ndaenda kumadn kusikana kuti mhuru ndeyangu ndo zvakanzwa vanhu vachitaura saka akangobva kwaakabva ndobva asvika afonana nemurume akati inini kuti ndirove mukadzi ari kumba kuti ndezvaari kutaura ini handikwanise asi iwewe munhu akuudza izvozvo uya naye tinyatsoonzva chokwadi kuti ndo zvakara mudzimai wangu vakabva kumba kwavo ndobva vauya kumba vauya kumba vakabva vasvika pamba ndobva tisvikewo ndobva tadayira ava vakabva tipindai ava vakabva varamba zvikanzi handisi kupinda zvikanzi aivapindai ndemune mumwe wenyu akaramba kupinda saka nguva iyoyo vakabva vapinda mumba vachipinda mumba vakabva vapfuurira panga tiri isusu panga ndirini ratakagara zvakataita vakabva vadarika mbva vauya kuku panga ndirini ndobva vangosvika panga ndiri vandirova ndobva ndatowira pasi foni yangu ikapwanyika ndikakuvara kumusana nguva iyoyo avo vakasumuka ndobva vabata chi ndobva vavabata ini ndobva ndabuda ndakabva ndadonha pasi saka nguva ndakabuda ndichidonha pasi vakabata chimuti avo vakabudira chimuti pamoto vachida kundurova nacho ndobva ndabuda nepasi pemakumbo yavo ndobva ndabuda mukicheni mengu ndobva ndachimhanya unotora mai vachinzi vacho vataura ndobva vauya kumba nguva yavo vakasvika kumba vaiva ndobva tanga kubvunza avo kuti ko ini chii chikuitika ava havana kutaura kana kutsanangudza zvacho zvanga vanzwa havana asi nini andatokuvara kumusana nasima vanga vacho ariko ndobva vaenda kumba kwavo vakatoramba vachifambidzana varamba vachifambidzana nemurume wangu wacho ndobva vazouya futi kumba vakumbira kuti anzi vada kuenda rini kumuteuro varume wangu havana kuramba vakataura kuti mubi yako anzi ada kuenda kumuteuro ndikati oraiti zvakanaka isusu zvatiri kugadzira mabhauni imi michiti yese ipai mwana motikari vaperekedze kumwe wavo ende kumuteuro ndambovandoe iwe ndawe karasa chitakaiti pamba nani mumwanga ari kudisaidza panga mwana wangu ndura munhu wanwana ntaura wandiri kubvunza ndiataura panga pana mwana wangu arisara kumotikari kukomana amba pachekwa iwe chii chakaitika amai mudzimai uyo akarova uyu akarova uyo akaya kumba akarova uyo aiwa ndakatadza kuisa mutemo mandito madzimai akauya achituda kuti titaure neatigadzirisa saka akangosvika haana kufana waakataura naye ndwaitofana kutodifenda mukadzi unodwanga wakoka munhu yonanza muzita Siriza Magaso. ani Siriza Magaso. Siriza Eh. Magaso. Iwe wakafamba here uchienda kumba wewe. Kumba ndakafamba ndichienda. Wakaenda kumba kwake uyu. Nechikonzero chekuti murume akandipa nguva yedu kusvika pamba.
kusvika pano handina kusvika ndichiri ndikusvika kunorova munhu takasvika kunetsa nenyaya yekuti ndakuenda kuchipatara wakasvika kunonetsana nemurume ndainetsa nemurume pafoni ndakuenda kuchipatara murume ndobva handiti zvonichi yakuno ndobva ndapinda murodhi akati infect akatanga kuuya nje kumba kukurwara kwacho kuri sei ndikati handichauya kumba ikoko zvikanzora ichiuya ndobva ndaenda chikumba kwezva ndasvika saka panguva ndakasvika baba vari rafu vakatanga kutita rafu imwe isingaiti saka ndipa ndakatanga kunetsana navo ivava ndiani mukadzi akapinda pamusika pokuti ndakati mimi tasambone zvamukadzi zvakufamba achitaura zvinoita here zvemadna zvacho kuti nyika yese inoziva kuti chizvi fine okay mese mamuri mune kutadza uyu ndewamutaura handambomurova ndiri kutevera mazwi amajataura iwewe ndiwe wakakonzera zvese iwe une mvuso kana wanga uri kuda kuita barika procedure hauna kuitera wakakonzeresa vana vevamwe kurwisa then iwewe kuti utore uyu mwana uende naye unomuchika vanabereki veuyu vaiziziva here kuti ndozvawafunda wakanga wapiwa nani mvumo nemasimba ekuti unoita zvaunoda neni ndova kuti iye ndiyo yaiva sarudzo yaakasarudza ani anosarudza iye mudzimai akatiti ndikuda kuti nditeva nekuti vana vangu vashoma saka kuda kuti nhau yakatotanga tatokurukura tikatobvumirana iye ati vana vake vashoma ndikuda kuti ndibereke mumwe mwana saka iwe auzive kuti kana mhou kana bhuru rinotoenda kunopfimba mhou kuti vatange kubereka asika kana yasvika mudanga danga rine muridzi handiti danga rine muridzi anozva mombe dzake iwewe wauya waona uyo ari kufamba panyika ari kuzvifambira rimwe wouya kuno wakashandisa simba ripi rekuti unoti uyu anoita uyu kuti ndienda anondiberekera vana handina simba ranakashandisa izvi asi kuti kana vakamusha chinotanga kupfimbana kwevanhu kuzotanga kuzotara kubhadhara pfuma kubhadhara pfuma izvozvo handina kunge ndazviramba asi kuti ndingabvuma hangu kuti pakapotsera kuitika senzira iyoyo asi ndava ndiri munzira ikuda kuti zviitike sekudai wakangosira pfuma ndine chikamu chidiki chandakabvisa orati zvakanaka zvino iwewe chiona kuita kwako kunosvika kuti utanga kutukwa pabhuku iwewe wega unofunga kuona kuti ukaenda ukatanga kupfekerera hembe yako pachena vanhu vanorega kukutarisa vanotarisa ndiwe wega unenge usina kufunga kuti pandoenda kunopfekerera hembe pakamira sei saka iwewe mubvunzo wangu uri kuti iwewe une mhosva wakakonzeresa zvino mumwe wako uyu ave kutaura kuti wakamupedzera nguva yake nokuti hauna kuzadzikisa chimuniso chako saka ndakubvunza ndichiti saka uri kumuda here kuti ave mukadzi wako pauri ipapa asina kukonsulta munhu pauri ipapa ndati uri kumuda here ndokuti kana wakamushandisa apa wakutaura zvokugara naye asi zvokumushandisa ndozvauri kutaura mambo ndati zvekumushandisa ndio zvauri kuda uri kuda zvipi handisi kuda kuti ndimushandise asi kuda kuita sei zvinotenderwa kuitwa zvacho zvinto zvandiva ndiite azvimanikidzirwa ka zvinotenderwa kuitwa kugara naye ndikwanisi kukwanisa nekuda ipapo pakuti hausi kukwanisa umo mudumbu muneyu wakarara naye
ichokwadi ndakarara. Saka kana wakarara naye kureva kuti iloji ndosaka ndikuti ndinetendere kuti ndinokodzere kuti ndibvise zvinokodzera kubviswa nese zvinoda kuitwa zvacho sekuripira kana kunobhadhara mari yachinodiwa ndozviita, asi kuti ndimutori agare nomwe ndakaona kuti handichatozozvikwanisa netsika nemaratidziro azvakaitwa kwandiri, handione zvizopa mhuri yangu zoro kana kugara pamba pacho. Okay. Saka iwe wanga uri kudei pakutambisirwa nguva yako, newewe wakakontributa wega kuti upedzerwe nguva yako. Taura? Ndada kubhadharwa mombe 2. Mombe imwe yakamira chii? 12 months dzakanditambisira. 12 months dzakakutambisira mombe. Ndinoona kuti izvezvi ndofanodipa patabva panapa haana support yanongodiwa. Patabva kupolisi svika izvi vanzo polisi sapota mukadzi unosvika nanhasi handina support yandokuwana parwari. Okay. Ndokwanisa kutengesawo rona kuchengetawo mhuri yangu. Because ndinoona kuti hapana chandirombo, handina sapota nokuti ndirambe ndichingofona tichiti zvino zvinotora kundineko. Iye kana achida kuendera mberi nekuchengeta mwana wake teisabasaba dzoni ndizomutsvaga ini nida kuona kushanda tichitengesawo mombe yake ndochengeta mhuri yangu. Because unoramba uchingotaura chete. Handiendi sashupe munhu. Iye kana ane rudo nemwana wake hazvina basa. Anenge achitori nemwana wake. Asi kana asina rudo ndinomirawo saamai vacho. Wanda. Uzinzwa kutaura munhu wako chitubu. Mashangani mafamba kuti mwana akasiya wakanga wakasiya mwana yava zvinoona kuti mherera dzinowanda isati dzinoderera dzinoona kuti munhu ngaachengete munhu wake. Kana wati wamuda varekaire ikodzero yako kana wada asizadzisa mwana uchadzoka futi nedziro vasina kuzvibata. Karasa, my judgment is iwe wakanetera munhu nguva yake yachituridzira kuti ngawana murume unomuripa nguva yake yakapedza. Chechipiri, Karasa, kubvira nguva yataona mukadzi wako ane nhumbu, ndinokupa mukana wekuti utore mukadzi wako nokuenda kuDNA test. Kana unokukadzika kuripo kuti mwana ari mudumbu hasi wako, asi pakunorara naye kureva kuti wakamushandisawo still kuripa kuripo unoripa
asi tiri paprocess yekumirira ndiri kuda DNA test in 2 weeks. On the 22nd ndoda kuzwa maresult yanenge yabuda. Saka pano judgment ndiri kuipa musi wa 22 ndabata chokwadi ndimazinzo then kutuka kufunura mumwe imhosva codification andimunozivamisa ukaenda wakandopedza munhu kuti muroi iyo zino itori nhau unotoripiswa ukachedza umwe kuti hure aiwa hure tinavo mahure patika hauna kodzero yokuti ufambe uchimushedzera kana pamundio anorarama nazvo ndiwo uchamupa chikafu here kuenda kushedzera kuti hure unoripa imhosva ichibatana nekumwe kutuka abusive language yatisingagone kushedzera asi vataura vadzidzi zvamakatukana zviri obscene imhosva. Saka unomuripa mombe mbiri nepenalty yekuti munyika mangu ndatokunyara kudare rino handizvikurudzire. Kana uchida musikana famba pfimba wotevera gwara rekuroora kana gwara rebarika. Hatizvirambidzo izvo, hatikweve zvinokonzeresa. Saka unoripa mombe mbiri kune uyu. Unless ukafamba ukachinja pfunga ukataura zvakanaka nameguru wako kuti no vanhu vaya vawirirana zvine gwara ndenienda kutaura nayo kunourana. Asi apa kana paenda kunobuda kuti pamiri apa ndepako panenge pabuda mombe yeumwanyi nemombe yedanga kukuvhurira gwara kuti ufanire kudzidziva izvozvo. Saka kureva kuti iye zvino padhameji yawaita pamwana uyu unobisa mombe mbiri, mbudzi 3 penalty kudare rangu riripo. Wababa 21 days to pay. Coach kosa akatenga someone ndiani? Yes, sana. Ndio akatenga someone mali 45. Yani ngawanga akatape. $45 makosi anobhadharwa newe murume wacho. 45 plus 15. Which is something like 60. $60. 21 days to pay. Saka iwewe unogara